Hello guys, how are you? My name is Sharon Murota. Please subscribe on our YouTube channel and turn on your notification bell. Today I'm so happy. I'm with Uncle Saint, guys, and we are going to embark on our journey. Food EPWORTH. In our food hamper, we could contain all the basic necessities such as cooking oil, sugar, guys. Special thanks goes to Chawa Health Care, which is based in UK. All my organizations and stakeholders who are willing to come forward and help, please contact us. I know the phone number is always there. Contact that phone number and get in touch with us. I'm so happy, guys. I can't wait. I'm the tamba ini nemufaro wa Jehova. Oh, ndinoimba ini nemufaro wa Jehova. Davida wakatamba uyo nemufaro wa Jehova. Miriemu akaimba uyo nemufaro wa Jehova. Kananeni tamba ini nemufaro wa Jehova. Kananeni ndichatamba ini nemufaro wa Jehova. Wa Jehova. Kuri se kumba? Oh, ndikure. All right. Manje Migoti enyese amina yeneta mari. All right. Saka yese imari. $50. All right. Saka zvese zvinoita mari. Tarisa kuti zvese zvinoita mari. $3 Saka $4. $4. Alright, gogo zvandiroda kuita ka. Nhasi handichada kuti mutengese zvanhasi. Zvakwana handiti? Saka mari yamuri kuda kutsvaga ndeyechi? Ndinogara nevazukuru. Saka ndinenge ndichiti vawane chikafu. Muri kungoda chikafu? Chikafu nemari yokuzoti vagoendawo kuchikoro. All right. Hapakanaka gogo. So zvandiroda kuita ka? Mira ipapo muone. Zvandiroda kukuitirai handiti? But mobva maenda kumba handiti? Zvanhasi zvakwana, mumbonozorora muzotanga mangwana. Saka gogo iri nderenyu iri. Mozorora panhasi gogo. Munopava zvikuru. Haiwa ndinotenga. Never receive. Saka nasi ndezvenyu gogo izvi. Monozorora mobva maenda kumba sazvachaita ka chakupai nemari yebhazi mobva matakura zvinhu zvenyu modi mobva maenda nebhara rachona resipwe. Saka munoda kuti kudi ava vanonzi veSaint TV ne Chawa Health Care vakupai munoti kudi kwavariwo? Ndinotenda nezvipo zvamandipa. Ndinoti mari yakuongererei. Chokwadi. All right. Sada kukupai nemari yechi?
nemari yebhazi muwane kudi muwane kusvika kumba. Imari kusvika kumba right. Oi shande munokwira apo kudi mobva maenda kumba batai masorozeki anokwira pamberi perodha. Oh, ndinofara ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinotamba ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinoimba ini nemufaro waJehovha. Davida wakatamba uyo nemufaro waJehovha. Miriamu akaimba uyo nemufaro waJehovha. Kananeni ndototamba ini nemufaro waJehovha.